guys, welcome to your favorite person, Nano Bank. Tisi tuninga tini nyazi guleta ma street. Nyazi gutika zagamira sola kuti. Uyu Nyathi akuchita mukadzi wake mainyathi. Yo, hey, akuzakutika. Marry is the root of all the divorce in the world. Marry is the break of love. Marry, amen. Marry ndiano siya guys. Yo, marry jainoita. So anya kuitika leso. Guys, baba tunandana newe. Kana usiritepi yake. Kana yo, marry is the root of everything, guys. So anya kuitika kamera sana. Guys, this again no bang. Don't forget to subscribe. So I'm gonna buy subscription button. Usakangano kubuy subscription button so that time chikupakulira ine kukupa ine kukuvuwirai zvakavanzika zvema streets. Yes guys, ndine wanga nokunzira zvakavanzika zvema streets because ndona tandisa nokunzira manyepo mwana nachikisana mwana nachilavana zvamukona pakamera akuzana zvikuti kamuri life bound yana tisu tinokunzira chaizvo panongonya penyaya. Yes, pamuno deserve kunzwa. So guys, zvamira sona Nyathi akuchita mainyathi. Akuzvona zvekuti mainyathi doesn't deserve to be his type. Nyathi type dzinozokopindira kana nazisina mari pakati munhu anokudana bosi panguva iyo ndiononyengeka. Munhu akutomwa ravhura madhozi. Munhu anenge achikuda nguva iyo bosi ndori kunyengeka zvelevel rakandowaiza. Amwana vaita kati guys, tinyanya kamira soni. Nyathi akachita mainyathi. Akuvachita chi nemusikana so. Musikana yemuchuku. Ane body nyama. Fesi anopfeka mabrazilian anooneka kwete uyu onyamuzi. Anopfeka mabrazilian anooneka musikana iye. Zvikaoma. So akachita kudaro ari kuti achada mukadzi. Nyathi achada chi? Achada mukadzi. But kuti azokudzai azvitotaura mufti mainyathi was the make content vese chichi ndo akatenda vese chichi but personally achita se achada Nyathi. Yes, Nyathi personally achada mainyathi mai mwana wake ende mukadzi yacho asungwa kuti atori nenhumbu. Yo amasisi munopisa guys noita zvakawanda ende hama dzese tombotiyagara naye pasi hama dzese tiyagara naNyathi pasi. Nyathi wana mukadzi unoita se unomutska mukona kuti mainyathi atomboedzogara naye Nyathi wana apa napa kubaiza but yo atova mombe isingafudzike achatoti nike kangoende kasadzoka yaende kasadzoka daro. So guys, I'm really telling you kuti Nyathi chatova chipuka chatopanduka. Mainyathi zvese zvamunogona content guys. Vanhu when they do content they pretend as if zvakaringana but murume kumboko. Well guys, you have to know kuti personally vakadzi vakutenda zvinomunyenga vega pamashana muenzo singakundike guys nongo zvinonyengwa nevakasiba vane mahips vane mazigaro vane mazitako mazizamu zvese iwe wozofunga kuti kamainyathi kaikai kastikiri karohani ndovanga wakwanise karohani kako ozokwanisa vakadzi. Kuna kadzi yose unoti yakatora tema chiumbu kana mwari uyu mwari akatora nguva yava vakaisa chiso chikabva chatsvukirira chozorwa brazilian choiswa malipstick aya votora mabhodhi vonyatsoirongedza pamunhu votora kumashuroko vonyatsokumenda mumwe miedzo imusabhemo murumeme ndiani nyatsonati apa ndiwina apa apa zvibaba izvi so ndozvikuita zvitonzingadzotona nenhumbu sikamanyati sikamurikwana kuti vakaita kana kuchechi kana kupi vakutorwa mavidhio akaita se vakutorwa mavidhio vakatsamwa avasikana kutombofara okay she be happy ivo vachona vachihurirwa pane time yekuti mwari mandiita zvakanaka ndablesswa manje ndege ndichifara. Havasi kufara guys, havasi kufara, havasikana angafari nei zvakatovaomera. So guys, ndikwanza kutokubatisa chokwadi kuti kana ukazona waita mari kwana munhu wanga unaye muri madhaga muchidya machangiswa nachii kozve kuzomurira ndezvinei even muchiti heye varume tinohura heye chichi zvinozera zvidi kudaro guys. Pane time ine varume tinohura kozouya time ine pakuti munhu ufanira kunge uchitomira naye mwari achikuitira zvakanaka. Izvozvi mainyathi guys vanzwa nekuchema munoziya vanzwa hazvisi kutombofambira zvakanaka kunzoko because mapikicha mavidhio amona muchitoenda kuuk yese obvious ndopachenda negirlfriend here azviiti anototoendera aende namainyathi but yo
pemunoiziya yemashanu zvaita kuti mainyathi veve ndoda kuti anyati hanzi kana mwana hanzi pavati achitora rekumba endonyadzitotena masisi hanzi achara rekumba saka hama dzese dzikuzogara naye pasi kumbotaurawo naye kuti nyati mari ahinzwaro manje imi guys ndiyadiwo imi vakadzi vese vaimboshuwirawo kuda vakukuda andiyadi akati aiwa mukutaura mega so achanzwa achatsiurike even kana mwana saka kutomboti achitombonoramba kwegirlfriend zvakaoma guys amen amwara nevanhu vake guys pamwachena munhu wacho unoringweda kuramba ka ndio munhu wacho unokanzina mwari usangana wese muchazogurwa muri mese kazoda manje kuzomuhurira pange pakashata kushata ndokuziya ndo pazvanenge pakaita so guys amen mwari ndiye anoziya ende mwari havasi benzi. God always reward people his people muchida musingade you see kuti nyati nekumhurira kwari kuita chazodzigama inguva chete munhu akatorawo jayo yes inguva chete amen guys zvakaoma vakadzi munozodawo zvinhu izvo zvinotonakirwa nemwana wevanhu makutonomunyenga kwamainbox ukatona nhamba dzanyati wakuda kutonyenga mukatomona achifamba makutomu ameno avakadzi vacho natonetsawo munyika mukainonzi mukadzi aungamboigoni so kana ndozvaza ndikukudzai guys kuti ma1 especially in the Nyathi family mukadzi wakagara achichema but ndosikamukona kana mapictures ese ari kutorwa she's no longer here even kana kuchechi kana kupi pakatoshata guys pakashata yo hazvidi kuzodaro guys ungaita mari dzika mai vedu weya mwari ndo akupa mari vanongoitora futi kokamuka mangwana nasota billionaire mangwana wamuka watova 0 I mean, tell me what you think in the comment section. But all I know is ma1 let's take to tema 2. So guys, thank you for watching. I really appreciate it guys. Yes guys, don't forget to subscribe.